Zimbabwe, we must pray. The government, you must pray. The people of Zimbabwe, you must pray. Let us pray for Zimbabwe. I am seeing Zimbabwe being shaken. I am seeing a group of people hacking the Central Intelligence Organization. This is the CIO. This is a message to the CIO. I am seeing the CIO being hacked. I am seeing the RBZ being hacked. Apostle Sean Michael Hill delivers a shocking prophecy directed at President Mnangagwa and Wicknell Chivayo. Mhuri yeZimbabwe hanzi namatirai kuti izvi zvisazoitika. Kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimbabwe TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again ne prophecy yataurwa iyo na Apostle Sean Michael Hill pamusoro pa President Emmerson Mnangagwa and Wicknell Chivayo, uyezve neku Central Intelligence Organization, zvikanzi ngwarirai uye pray for your beloved country. Ladies and gentlemen, I want you to listen very carefully muzvinzwire mega, nekuti nhau idzi handidi kuita sendinotapudza kana kuwedzera. Asi kana mapedza kuteerera, let's meet in the comment section muchitiudza zvamunofunga pamusoro pechiprofita ichi. Kuti chingave chiri chiprofita chaicho here, kana kuti dzingori psychology dzemunhu zvaari kungoonawo zvake zvinenge zvichiitika munyika. But handisi kuti ndikusvora chiprofita kana kuti, asi ndangoti tingoshera nawo zvamunofunga pamusoro pechiprofita ichi. Zimbabwe, we must pray. The government, you must pray. The people of Zimbabwe, you must pray. Let us pray for Zimbabwe. I am seeing Zimbabwe being shaken. I am seeing a group of people hacking the Central Intelligence Organization. This is the CIO. This is a message to the CIO. I am seeing the CIO being hacked. I am seeing the RBZ being hacked. I am seeing the CIO. Let me repeat myself. I am seeing the CIO being hacked. And I am seeing the RBZ being hacked. And I am seeing data being leaked. I am seeing data being leaked to the general public. Not just Zimbabwe, but the global audience. I am seeing data being leaked from the CIO and from the RBZ. So the CIO, be very careful. If you have servers, if you have your computers, be very careful. I am seeing a hacker group hacking the CIO and leaking data. Very, very, very sensitive data to the global community. Even the RBZ, I see it being hacked. I am now seeing the president. I am now seeing the president of Zimbabwe. I am seeing information to do with the president being leaked. I am seeing phone records. I am seeing documents. I am seeing transactions. But as I am seeing this, ndikuona murume akasimba akamira pasaidi papresident. Ndabvunza kuti ndiani murume akasimba, ndaratidzwa chiso, ndirikuona Wicknell Chivayo. Ndatarisa muchadenga, ndaona nyenyedzi mbiri. These are stars. Ndaona zita rekuti president, nyenyedzi imwe iri kuti president, imwe nyenyedzi iri kuti Wicknell Chivayo. Ndaona information inechokuita na president na Wicknell Chivayo ichilikwa kuvanhu. Ndaona mafiles anechekuita na president na Wicknell Chivayo zvichilikiswa kuvanhu. Mwari vatibatsire. Mwari vabatsire president Idi Mnangagwa, Mwari vabatsire se Wicknell Chivayo. Nokuti ndaona information yekuita
ine kuita nevaviri ava. Ndakuda kutaura neshona, tokaedza kutaura neshona, so that nhau idzi ndedzemuzimbabwe, ndedzedu isusu, hadzisi dzenyika yese, ndedzedu isusu muzimbabwe. So makuona ndakutaura neshona. Ndaona information ine chekuita naHis Excellency Comrade Dr. E.D. Mnangagwa naSir Wicknell Chivayo. Zvalikwa kuvanhu. Information yatanga kubudiswa, documents, transactions, files, phone records, discussions, recordings, zvakulikiswa. Ndanzwa mweya waMwari Baba uchitaura kuti the downfall of His Excellency E.D. Mnangagwa ichabva kuzita rekuti Wicknell Chivayo. Nokuti it's like he has distanced himself from vanhu vavaisifamba navo kumashure uku veZANU-PF. Anchadi kutaura mazita. You have distanced yourself and you have taken someone anonzi Wicknell Chivayo. Mamuisa pedyo nemi, masiya vamwe vanhu vamaisifamba navo, vamakashanda navo kwenguva yakareba kubva nguva dzechimurenga. Ndaona ZANU-PF. Ndaona maZANU-PF bigwigs vati ko mukomana uyu ndeupi, akarwa hondo here mukomana anonzi Wicknell, mupfana uyu hana kurwa hondo, ende vari upset nekuti ndaona like Wicknell achidya achibenefita from minerals enyika yeZimbabwe, achibenefita from Zimbabwe, asi maZANU-PF bigwigs asingadyi, asingabenefiti. Zvavaisiita havachawana nokuti pava nemumwe munhu avapo, ende zita randiri kuona ndiWicknell, mupfiga yandiri kuona ndiWicknell Chivayo. Zvandiri kuona kudai, ndaona vanhu vatsamwa vemuZANU-PF. Ndone zviro pandakati a palace coup from within ZANU-PF. Ndaona vanhu vemuZANU-PF nema-war vets vakatsamwa. Ndiri kuona zviso zvema-war vets zvakadai kutsamwa neni president naWicknell nemaZANU-PF bigwigs. And ndaona pane a plot yekukudonedza iwe Sir Wicknell Chivayo. This is poison. Ndaona poison uchida kupoisonwa Sir Wicknell Chivayo. Ndaona uchida kunzi uite accident. A plot yekugadzirwa yekuti uite accident. Zvikaramba zviviri zvozvo ndaona wapfurwa nepfuti wafa Wicknell Chivayo. Nokuti inyaya dzemari kudya kwevanhu kwavaisiita kwavasingadye pamusaka. Ndaona a figure yaappear, and ndaona waappear Wicknell Chivayo uchifambidzana nemukuru wenyika. Ndaona vanhu veZANU-PF agumbuka, ndaona ma-war vets agumbuka, ndaona vanhu vakawanda mupolitical sphere vari against iwe Wicknell Chivayo, vari against imimi president. Nokuti ndaona munhu achiti ko mupfana uyu abva kupi, haana kurwa hondo, angasimo muhondo, abva kupi uyu, isusu hatichadya, iye ndeakudya, asi haana kurwa hondo. Hane munzwa zvandiri kutaura. Ndaona izvi zvichiitika. Ndaona nyenyedzi mbiri mudenga umu. Imwe nyenyedzi yakanyorwa kunzi president, imwe nyenyedzi yakanzi Wicknell. Inyenyedzi mbiri dziri mudenga pamusoro peZimbabwe. Ndo nyenyedzi dziri pamusoro peZimbabwe. Izvezvi muZimbabwe muna president naWicknell, ndo nyenyedzi dziri pamusoro. Ndaona nyenyedzi mbiri idzi, mazita maviri aya, president E.D. Mnangagwa naWicknell. And ndinoda kutaura zvakare kuti president, your biggest downfall, so kutungamirwa kwandikuita nemweya mutsvene, mweya waMwari naIshe Jesu vari kutaura kuti vaudze, Ishe Jesu vari kuti vaudze kuti downfall yenyu from within ZANU-PF, it is because yekudya kwomukomana anonzi Wicknell. Vanhu vakawanda vagumbuka because it's like ndiye ava pedyo nemi. Ndiri kuona zvicherwa zvenyika, ndiri kuratidzwa goridhe, ndiri kuratidzwa goridhe, zvicherwa, ndiri kuzwa kuti zvicherwa, ndiri kuratidzwa goridhe, gold. I don't know my transactions gold between His Excellency Wicknell. Ndiri kubva ndaona futi vaparidzi, vashumiri vevhangeri, mamen, mapreachers arimo mudhiri iri, vanhu vechechi varimo mudhiri iri. Ndiri kuona vanhu vechechi varimo mudhiri iri. Ndoda kutaura zvakare kune murume anonzi Hubert Angel.
Hubert Angel ivane kungwara. Mwari avataure kwauri chete. Mwari vane vanhu vakawanda vavanotaura navo. Not just in India. Vakawanda. I'm not the only person. You are not the only person. But ndaratidzwa watiza Zimbabwe Hubert Angel. Ndaratidzwa watiza Zimbabwe Hubert Angel. Ndaona a plot again yekuti uuraiwe Hubert Angel. There is a plot irikuitwa yekuti uuraiwe. Uyezve ndaona uchirongerwa nyaya, uchigadzirirwa nyaya dzazoita kuti utize uchizosiya Zimbabwe. So you need to pray, Hubert Angel. You need to pray, Hubert Angel. Get into your prayer room and pray and talk to God. Mwari vanokuzarura nhau iyi. Ndaona uchirongerwa nyaya, uchinyangirwa, uchigadzirirwa nyaya. Nyaya dzaunogadzirirwa idzi dzichakuremera. Ndikuona prison pamberi pako. Prison. This is jail. Nenhau dzakuda kurongerwa. Ndikuratidzwa zvinhu zvekuita negold nemadeals enyika. Saka iva unonamata. This is a prophetic word to Hubert Angel. HE ambassador. His Excellency ambassador. So, President of Zimbabwe, be in prayer. I'm seeing a palace school. I'm seeing people in ZANU-PF, war vets, angry. I'm seeing because of Wicknell Chivayo. So be in prayer, Wicknell Chivayo, be in prayer. Ndaona wana kwa achiro wadziwa newestereki. Ndaona uchida kunzi uuraiwe. Ndaona uchida kupuwa poison. Ndaona uchigadzirwa nawe accident. Ndakambotaura accident kudhara. Ndikuramba ndichiratidzwa nawo iyi. Saka ivaine kunamata. To the CIO, be very careful. RBZ, be very careful. CIO, yes, be very careful. Ndaona mchida kuhekwa. Ndaona mwana achida kunzi va release information. Ndaona mwana achibadrons bulisa information concerning President Wicknell Hubert Angel. Zimbabwe ngatina